tiyambirane ipadoko. Unofunga vanoziva kuziva dare raChigodora richinge ravhurwa. Mafoni edu ngatiise pamasilence kana kudzima. Nekuti ikazozika ichirira uchazochajwa. Uyezve kana uchida kutaura simudza ruoko rwako wopuhwa nguva yekutaura wotaura. Ukataura usina kunzi taura uchachajwa zvakare $5 kana kuti huku. Mazvita nokunditeerera ngatiteererei zviri pano. Mazvita ana baba magara kure zvitinomberana ere makwedi anozwana ere tiri kure nekure kudai. Munozopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Munopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Patombo apa tange tamboomberana. Muzodzoka matombo aomberana. Zvakare chimwe chiro aitiki kunyarara ati kwakudi kosi kuvhara muromo akudi kosi kuvhara muromo takawandisa. Tikanyarara zvinobva zvakanaka. Kutaura unodzama maoko udomwa utaura kana nechekutaura. Azvidi kosi ukangotakuze kuti ukangotaura tikupa $5 uda kuti $5 yekutaura kunengwa ito usinotaura. Saka zvavoite gara wanyarara. Apidi kosi kunyarara akudi kosi kutaura baba. Kana kunyarara zvidi kosi unodzama maoko udomwa unyarara kana unoda kana usinozotaura. Pansoro ana baba ngati mboomberana tuone kufambisa chikamu chedu. Ane hiti musoro tobvisa madzimai togarisika tuona kufamba zvakanaka. Ngatitange hedu. Makadikwa na baba makadikwa na mai ndiko hedu kamsoro yana mai apa imuba siwetu daka dana zido musewe imunde namu yeba Pano Jehovha pakati pedare rashe tibhedhera Mwari tinokumbire huku zvichataurwa pano Mwari taramba anopokana nazvo uye kushorana kana kutukana kana kudini kudai takwanisa kuteerera uye teigadzirisane muzvakanaka tiregere kundozoshorana tiri pakati pedare rino hungu iwe iri hungu kwete iriwe iri kwete mazvita henyu shoko musoro kudenga mangwana nani tiri tungamirai kamwe apo tiri pakati penzvimbo ino tinode zvishamiso zvenyu zvichabuda pano muzuva rinozozvisa mazvita ndiJesu Kristu tenjeri. Oya riri mari yangu edare. Ndiyo wakamangara. Ko chikwereti changu wakauya nacho here? Chikwereti handina kunga ndasvitsa pachikwereti kuti zvashoke Tinombozongwavha chii. Uyu ari kupi Master Shepherd? Ari kubasa. Kubasa kupi? Ruda nhamba dzake. Kudora papi. Kudora papi pasho? Pamatimba. Kudora Pindo. Kudora Pindo. Right. Shamwari wena, regera ntaure noni shida izvi. Munopurirana henyu pabuwe rimwe apo. But anorwadziwa ndimi. Unazondizwisisa? Ndimwe munorwadziwa imwe. Inini munyika muno mandigari nemhondi ba. Zamuri kupurirana apa pabuwe rimwe apo. Ndinofunga muchatambudzika. Iwe uri mwana wakauya manje iwe. Uchibva kuna Manzuruni. Ukauya uine nyaya wangu ina ndikaita zvikukuenzanisa iyo. Ndikakutaura ndanoda kuripirwa ndiwe. Asi pane vanhu vauya kukubata iwo ndo vandoda kuti waripira. Handizvo zvandakataura. Ndakati wabhadhare mari $20. Anditi ka inini wakandiripira here?
Kwani dora zendakati tobhadharawo newo wakaenda kokutora wakapa ere mari yawo. Chakaita kuti usowa pachinyi. Chakaende kuti ngechoti basa ndakaenda kopuwa andina kuzokwanisa kuita ndandiri kuita. Zvine nguwa yakareba senda kubvunza tataura nezvenyaya iyoyo. Zvinokwanisa 2 months. Meshuwa kuti zvinokwanisa 2 months. Ndisino ndiri kukanganisa. Asati azvo kuma 7 months. Zvakatika munani? Muna August. Chindikaondera kuti August kusvikira pari nhasi pane mwedzi mingani? 4 to 5 months. Zvaitika zviniro zvezvo. Ndokuti chiripira vanhu haukundikana. Uri pamusoro pekunga uri kuite pamuripo wangu. Kwakwete korowa wamwe munhu kwamukuwadza futi. Uri kuka ndudadzire zita rake wani munhu wacho asadairi. Worowa munhu kwakwenda komukuwadza. Zvine mavidhiyo. Wakasungwa ere? Wakasungwa ere nemapurisa? Hauna. Criminal offense kaiwe. Unofanira kutoibhadharira fine. Inoshamarika ukaenda kuita zvekutamba nesusu kaisi zvinokuisa panodziyewo. Wazwa? Kana uine nharo dzekuti unoda kuti tikwikwidzane, ndoda kuti tikwikwidzane. Watadza kuteerera mitemo yangu. Anditongi uyu ba Sabhuku. Anditongi ba uyu sheuri yapo. Nouye sheuri yapo. Ichiteerera zvinotaura iwe kwandidherera iwo. Zvandinoita ini ngezvekuti ndiri kutaura sesa wamambo aripo. Mangwana usashamisika takuendesa ikoko. Ende kapfungwa keminako tiri kokagarira pasina chief ani ari pabuwe rimwe. Kekuti munoti mambo ana zvanotiita. Ane chekuita nemumwe. Kana chitokutarisa kudai kutokuona ise mhuri yake. Iwo ndakubvisa mwabuwe rimwe. Nambogara uko. Kwaigara waigarepi? Kwachitora. Doti udzoke kwachitora. Mitemo yekwachitora nemitemo yemwamambo zimuya mambo mwa headman Chigodora dai haiwirirani. Ndoda kudzosera kwachitora. Wane haulo mwari. Apo wani makore manganuri apo. Izvi zvinorare chitu. Rare chitu. Watoporonga. Musi wekutanga ndakakutaura kuti dzikama ita munhu. Tsika dzawakabva nadzo uku atsiri tsika dzaunofanirwa kuita munomba. Musha umwe naumwe une tsika dzawo. Ndikakupe muono. Uri mwana wa mama stick, uri mwana wa kwapondo, asi wanoberekerwa pamushapo, wanokurira ipapo. Mbuya yako aripi? Mbuya buda ndesozoti. Mbuya pondo aripera. Wanyepa kuti wataurira kuti ari kuya ndikatuma munhu ndikasvika asipa akasvika. Kutaura ndataura kuti ndakatumirwa nini kwa headman. Iona time ndazosvike pamba. Zendinochichita hangu mukoma woye. Zendinoita ngezvekudai. Mimi ndoda namba za Shepherd Pondo. Ndiye baba uripo padhuze anditi. Una mukoma ere Shepherd? Aripo? Ari kure no. Ari kure. Iyena ndiye ndoda kusungira dare. Ina soda kuona hangu bauri apa. Kusvikira nguwa yochade kuzoteerera zvinotorwa ngemadzishe. Ndoda pauri da kupachiratidzo kune vari kukuinfluenza wachikupa pfungwa dzakasisina kufanira kuti uite mukonyori apa. Waskwatuka kuti wauda kuteerera mtemo mwabuwe rimwe. Tinogarisana. Usati ndiri kumbira kuti ubudikire mwabuwe rimwe. Shongaro washamwari yako yaunoswera nayo uchikumbidzana nayo pane chi pane chi. Kutaura kuti muzoona kutonga wandambotaura ndaita angu munhu unobva kure asi ndaimbokumbira kuzwa kuti ndidzere zvingaitika munhu mukana kuti ndidze mutemo ere dziri munyika ino. Teramira mukoma musati mwati pamare darika ino. Tisi ndotompe nguwa. Nyaya ndabva kutonga apa yanhu akaurayana waizwa ere? Chachiri chine chi zvakakwadzana. Ndozva uri kuita apa. Ina ndigarisani newe mwana wa mai. Buda mudare ndikutonge nyaya. Ende mutaure nyaya dzini. 7 January. Gore no yaro kana mazvisi. Wazvizwa ro zvandataura? Ndoda kuti ndikusudurise munomu. Ndosiya mhuri yangu ichirarama zvakanaka. Iwo unoite basa rakuponda anhu unyanya ujaindere tsumuka umira apa timamisana ipo pa. Kana uchikona uponda maningi. Ndikupfekedze zambia manje ipo pa. Uruzwa Sabhuku dzera rutauro kuti uya. Unoite basa kundoponda amwe iwo ukarohwa nyama yako wamboizwa kuti inorwadza ba. Waiponda ana ropa ba.
better to move here. Unochaya munhu kuti bude munhu petuko kwako kwangori. Unoita system yekuponda kuti asiriwo muZimbabwe munomu. Unobvepi kumusha kwake. Unoivhu munomiwo. Tina mhonde. Isusu ari bvevhu acho tiri kutoenda zvekutonanzva vagarisana utina kuti tizora nhanotika. Imbotitsanangurira nyaya yako shamwa. MuZimbabwe munomu isatimbobati maforina zvakashata but this not all. Vabereki nana mai inini ndiri pandozi Medias Muyambo. Vabereki vangu vakabva paChipinge apo so zvakasiyana kuitika kuti baba vangu ndiwo vakazovambuka hawo ngenguva dzehondo dzekudhara-dhara vaenda kugara kuMozambique asi nanhasi ana sekuru vangu ari papi ari muChipinge ndinongotiwo ndiri wemunhu. Chakaenda koitika ndakasvika mumabuwe rimwe ndakasvika 2000 ndimoti gore rapera gore rine ndakasvika muna November ndasvika ndakatanga kurira nemudhara umweni unonzi Godi Buone neGodi Matongera ndichozoshtamba zvakanaka asi matambiro takaita ndinoona ngati kuti akatombopera zviri nani pindakazoti ndakutamba neshamwari yangu iyi pakati takaenda kokachiwa basa rokuti tishande tiri pane mukomatiwai tashanda takazochaya zvidhina tochaya zvidhina shuwa tachaya zvidhina topuwa mari takapuwa ipapo tapuwa mari totoshandisa yopera pakazoti one day pakangoitika kabasa kadoko mukomatiwai akandiwira makuseni mufana uyandigadzirise mukiringo wokuti muone mvura yekuti mudini mugadzirise chii tione kuita basa rezvidhina zviende mberi. Alright, zvakanaka mukoma. Sho ndakatema mukiringo wangu sezvo ndakaita nditori gwecha. Ndatoziya message kuti ndigadzire mukiringo uyani, ndogadzira mukiringo uyani. Ndakapuwa pondo. Ndapuwa pondo $2. Ndosvika kudheni. Taurira mukadzi wangu. Shamari. Kundabvayo kandi ndobva ndaona pondo iyi. Tora dhora ndina kuribvisa ndakarisa muhomwe. Kakuita pfungwa shamwari yaenda ichaina zvidhina pamurungu ngaumwe ndapuwa ndiye namareka. Saka ngandibenda ndobvunza shamwari yangu dini uya kunokuyo dini ndamboona message dzekuti dai timbomwa zvidoro. So ngoti ndakagara ndichidhakwa shuwa handirambi. Shuwa ndakatora shamwari yangu kubva nayo padheni payo. Kakuenda kupi pamatripaone nipa pana muriyani. Svika ipapo zvimadoro zvangu zviri shamwari ndaona dhora iri. Shuwa takamwa. Tichimwa kakazoita mumone mchindo mwono pamaina wani chishopu padhuze nepapi nepana nipa muriyani. Maina asvika kusvika $20. Tese apo atisina mari nidhora rangu rienda toshandisa. Hatona necha akatotenga hapana. Tatochaya doro $20 riya tazobuda tingatende kuzvimashopu uko. Yashamwari yakuti daidza tobva taenda. Svika ikoko totomwa. Tichimwa inini manje ndiri pahama yekumba kwangu kuti isati munomu kune vamwe vanobva kuMozambique akandokurira munomu. Ndasvika paya ndikati kule ndodini ndoda kuti ndimbowata kudai. Idzi dzakazoti manje dzazodhakwa manje. Simukadi ndibaye. Ndakuningira mezi mudhakure uya ndiwopi uyu. Ndakada kuzoona hai fight E. Ndapuwa fight. Shamwari wondipa fight. Chinchi ndaita. Handina kutaura zvakawanda. Aza E. Wadini manjiyo. Kuti ndidzosere munoziva kuti munhu wafamba naye wenasa kumutemba kuti shamwari yangu pa. Zvinonesa kuti udzosere. Panditoripa pachaichayo kuri kuti ndinopuwa ground apa yoti nditadze kumudzosera asi ipapo ndakakorera ngekuda kureremedza ndochosoti bo tasvika padheni paya ndakutotangirwa futi padheni pangu paya mukadzi utoripo kakutokweyiwa ndonoona kuti ndakafamba panapa nekuimba iri ukoko nditori nehembe dzindatadza kuuya nadzo dzine ropa racho nebhurugwa racho rino ropa rakamweka bhurugwa kubva apa rakateedza gumbo 1 haiwa kumweka nge kuvhuruka nge apa kudai ndidonzwa mujecha ndozoti dhunda mukamakuseni ndozoti kuti ndiende kupolisi manje apo muno mumagara mune vanotongi vanotangira nditangire pane pasichigari shuwa ndakaenda kuna Sabhuku ningirewo mamwiro taita zuro zvitazoitira nange izvi kubva pa$2 yaye makandipa iyana asi dhora ndakasiyira mukadzi dhora ndakaenda kumwona shamwari ndaishanda nayo. Alright. Ndizvo zvimaitirana asi Sabhuku wedu wakati alright iwe wadini wakuwara ka wechidini rapisa hama yako yakuwara iyi kuda kudai shamwari yangu manje mari tayo takamwa yekupuwa hapana nemari. Ona shamwari yangu iyoyo yobva yapimirwa mazuva ingati ndine marata ndine chii ndine zvakazodai asi hondo pashamwari yangu inini pandiri chigumbu chandiinacho kuti shamwari
saka already chindakambokanganisa pakuti nditorewo dhora pa$2 kautora dhora kausiya pamba kautora dhora kaudaidza shamwari pamba payo kakuya kakumwanayi wopedza wandirovera izvozvo already ndaida kuti ambomupupurawo kuti shamwari yangu ini ndakairovera mune zvakati ini ndiri mumoscani straight saka ndiri kuda kuti ambomuratidzirawo chiti chaindirovera ipapo apo chii ndakafuka mukadzi wake zviziya here kuti unofire mari yako kana doro rako chiro choruto kutengere munhu maitiro akati kuti tovarerwa nasahwiro wangu atosiya kuuraya ndozvakaita futi akomana yaita Votonga ndizvo ndakuda kuzivawo kuti saka ndeite mafiro ere ngokuti handisiriwe munhu ndizozivawo zvinoitika ngokuti haiwa kuti handikoni kudzosera ndinokona kudzosera sinoda kuteedza mutemo ndodo kubate muromo yatongwa pawanga uri panoyo handiwe munhu ere wakafa handingo munhu saka uri kuti hazi hausiriwo munhu kudini imhepo dzinonga dzatosvika zvakakwana asingatimbobvunzawo semarudoziyowakamuroreko muchindo munosechi panorovana vanhu ne pane chinombotanga zvina ndombodarika ndeye mukaba bhutsi iyo mozoti wandikabire bhutsi yangu ndisa mavhu akadai so apa yakachena wanditi mbama ndinozwisisa panokuti shamwari yangu ngatifambe takadai wandidaidza wachiti tosvika mberi kakauzotamba nditonayiwa ndatodaidza uya ndowakutotanga henini saka pandinoda kubvunza ngepekuti ndiri kukuwarira papi hanzi wakandirowerei ndambotaurirawo imimi vabereki hanzi wakandirowerei shamwari uda mhinduro anoziyani ndizoona kuwirirana naye pamusoro Chigodora iwe daira kuti wakamuchairei uri kuti ipopa pamusoro aidara unomuchaya andiyo atsana aiwa zvidati hauna umuchaya here nandotsanangure mafambiro takadini aiwa isi hatisi kuda kuzwe mafambiro awakaita takuda kuziva kuti chete chawakamuroora kana kuti ngaapinda kuti hauna umuchaya here wakamuchaya here mukomano we ipo papa ndichazingoti tese tatakadini tatakamwa singoti ipo papa kutaura chokwadi tese tatakadini tatakamwa kuti ndichaziziva kuti ndakachaya kudai alright ena sikazi ndikukumbira kudai opa pindakaenda nikasabhuku kwacho wakataura kudini kuti sabhuku wacho uri pano andibvunze kuti alright aingatange kuchinja izvozvi ngatange kutaura zvaakatanga kutaura kasabhuku kutanga kuti izoreba kubva iko kusvika kunoko kuti izosvika panapaka haisi kusvika ngeeasy mazwa kuti isvike panapapa ndisabhuku wakazvitadza saka alright nhasi uno ndikuda kunasa kuzwa kuti right ngaanasa kutaura chokwadi matauriro akaita uko nematauriro andakaita inini kuti ndiri kunyepa kuti shuwa ndina kuenda pamukoma tiwa ikoshanda ari sabhuku mabuwe rimwe ka ati kusvika ndapuwa $2 kusvika kodaidza ena ati komwa doro kusvika andirova saka ndipo pandiri kudanasa kuti achitaura kuti right inoda kutanga kechinja nhasi here pamatangira akaita kubva kutanga kese kuti akaenda kotangira kuna sabhuku kutanga kusvika isvika kuno isusu hatisi kuda kuti ichinjeba isusu aida kuti atarire nemuromo wake kuti wakamuchaya here mukomano ipo papo hongu kana kuti kwete zvakaitika wakamuchaya waimuchairei handichazivi kuti waimuchairei wanga wabatwa ngedhimoni tikasviki kwese alright makaite dziyo renyu kudoro kwemwaya pakuzomuchaya pane mukadzi wake chii chachaitika ipo papo kutaura chokwadi pamba kuti ndakazova uroyi pane mukadzika kana ndandoti amukoma zvemukuti ndikakupangidzire vhidhiyo iri apa yemabhuruku akamweka unobvumirana nazvo here zvishuwa ndakazviona musi wachitaka raindamba ngeumweka rega wangu wakabudirwa inini zvinotaura ngezvekudai shamwari munyika yamambozimunya hamuchengetwi mhondiba hapana kunyambomuti aende iyo kwacho undori munyika yamambozimunya tobva ndoboenda kwamarangi chazara nahedman weko hati hedman wako ndichitiyo ndimunyoro ndinyamana kwachitora nyamana ndandina nezuro toni ndimunyoro ndichataura nawo ndiye futi une mangoro inini ndisati ndambokumbira dare kutanga zvisati zvaitika zvese uyu kuti iite shamwari yangu zvakatanga kuitika ndaive ndeiwirira neumwe ndinozi godhi matongera amene tori papi wabuda nditi ndiye wakatanga kuuya unga zigodhi iweweka unozviziva kuti iwe uri kukudini uri kukuverenga zuva rekutanga kuti first takapuwa tiri tese mari yakamaina kutotanga tisati tatomboshanda tese ndakatanga kupuwa mare ungazi mari iye ndaimochaya zvidhina 10,000
takapuwa tese tobva tapuwa nemari yekutenga magwere bhakiti ne2 liters yemafuta tobva tapuwa $10. Tipedza mari iyoyo yekutanga tisati toshanda nebasa nanhasi tisati tarishanda chikore chedu titori nacho ngekuti atisi kuda kwedu isusu ena ndiwo akazoti mirai pane zvaitika. Kubva ipapo ndipo pendakatanga kurohwa ndarohwa ndipo pendakaduka pane zino tori apa ritori nevende ndingaenda kupolisi. Uyo auya makuseni angandichinjira kuti kanzi handisini munhu waishanda naye kare uya ndiwo wakurohwa ende kupolisi kwacho ndingaenda konyoresa matongera kwechi2 kwacho tichitanga kuhora imweni mari yechi2 ndipo pendakazotanga kaedini padhora iri ndipo pendakazotanga kurohwa futi kechipiri. Saka ndatane mhosva ngani zvokuti izvozvo ndingatopuwa netsamba kuti ndaurapirwa kuMozambique nekuti hauna chitupa chiri muno shuwa ndingaambuka ndikaenda kuMozambique ndienda korapiwa ikoko nekuti ndiko kumba kwangu. Asi zvakatopera zvakadaro. Waitenda Mozambique nekuti hauna chitupa chemuno ndiani? Iyoyo itori kupolisi ndinoona kuti ndiyani aigara pamuone ne. Ndaitoda watoziya mupurisa wacho eno. Zuva rendasvika ndichindakuwadzwa ndigodhi matongera kudai dai ndine mari yaiwa $70 kuti ndaida kuti nditore mukadzi wangu kuti obereka. Muchaziya? Ndozopuwa bepo ngazi ina kuiti ngekuti koti haiti enda kupi kuMozambique. Shuwa ndingaenda ikoko. Shamari ndakazorohwa futi kechi. Ngatidai taura wakatarisa kuno todotipedze nyaya. Handitarisiri pabumbiro remutemo chaipo kuti munhu akarohwa anonzi izvo haurapirwi muno nekuti hauna chitupa chiri muno. Kuchipatara ndiro kunozi hatikurapi usina police report. Ndakatorambidzirwa so pandakapuwa. Kurambidzirwa chizwa nyarara kurambidzwa kwakaita iwo ndoda kutaura chokwadi handinyanyi kunzvenga. Kurambirwa kwakaita iwo ngekwekuti uyo akaenda kobhadhara mapurisa. Mira abhadhara kumapurisa zvakaenda kuti mupurisa ano akatoshandisa hori uchida tokwanisa kuitresa nyayo yeyo noenda kuna officer in charge straight. Ndakazoenda kaSabhuku nebebhara tondakasvikisa nobudisa muground iyo handi watunza pano bewo Wotai muchinyarara mukoma ini yambanga chini wewe wera ichitaura manje amigo azitaura hapo ndikutaro chinokwanisa kuenda kuona officer in charge ndizwise bumbiro remutemo tiri kuti adzawa ndatoshaika kabhuku kangu muketi kana bumbiro remutemo wa provincial magistrate karipo aka kari panapa kabhuku aka kane bumbiro remutemo aka tinokwanisa kusungisana kabhuku letaka munhu achinge arohwa ndakurohwa iwo panapa haurapwi pamatonda apa usina kuenda kumapurisa unopuwa police report. Wapiwa police report woenda paclinic wotransfer kuendeswa kuGeneral Hospital wodzoka kumapurisa wopa statement rako musungwa wasungwa. Saka kana mupurisa ari kuramba kuti handikwanisi kuti ndiite handikwanisi kuti urapwe muno miyo ndarapirwa kuMozambique secretary nyora pasi chada kuita meeting nemapurisa zviyaka arupero chinjwa apo muchaona mushange mane manyowani manje mapurisa kweza tishandidzane mapurisa wasuda kushandidzana nesu mapurisa ari pasi pedu vana vedu vatiri kuchengeta munharaunda medu kana wasiri kushanda basa wachisiya mhosva dzichiparwa tikwanisa kugarisana nawo zvakanaka zviri nani kuti waungana hawo garawo kustation iyo toziye kuti warugara kusina basa togara muno tichizoti hatina mapurisa kwete zita roti tine mapurisa iyo mapurisa acho atotibire mazano munomu achidaro iwo ndapedza nowe ndikuda kuti ndione shepherd iwo ubve muno manichengeti mhondi ukaenda ako chipendeke kunenge kutori nani pakuti uri kure neni handikukwadzirwa vanhu vangu wakarowo munhu pakutanga ndikakuti bhadhara vanhu avo wayokutora hawana kubhadhara wayokurowa munhu uyu ukamuzvuzvurudza wakambudise ropa rako rese rakarera richidhonzerwe pasi apa kuzuvire munhu pasi uchideure ropa munyika yamambo zimunya mambo zimunya arura macharges anobva kwauri kana zvisakadaro ndiruda shepherd pondo waramba uri apo ndiri kukutaurira kubva pana Sabhuku aripo izvozvi chiri kuitika pamba papondo Sabhuku asiri kuchipindira ndimwe Sabhuku ndimwe headman ndimwe mambo endai mwogara pamba penyu hamuna mutemo unazondizwisisa zvonditaura hamuna mutemo endai mwogara ipopo kuti mwafunga kuti wamwaona wese mukaona Daniel boy rimwe moponda mukaona uyo wekwaniniyo ndiani Diamond moponda mukaona ani muchiponda ponda uripo papo mutemo unotoona kumapurisa kuita mafaro kuita nhamo kuita rugare anisodazva kuti mwaenda kwaSabhuku mwaya kwaheadman mwaenda kwamambo endai mwogara magarire nyapa kusvikira mwakuziva kuti muri kugara muri pasi pemadzishe urondizwisisa
mbuya wako ndiri kwada musi wechitatu newewo wacho na8 kumba kwangu ndibva ndataura shoko iroro kuna mbuya wako munhu mukuru obva agara ipapo makadaro. Mbuya bondo ngabe ndakambotanga kana uchine chekuchataura ipo papo ndandiri kukumbira mukati daro kuti tozvionera tega apa ndamboziva kauya tinobatsirwa ndiani unokwesa hapana unokubatsira vangoti unokwesa ngozi yachitatu ndatopedza nayo Rega